Ajara nyinga isaizei kune vakafirwa vanotoda imi muoko mazvinzwa dara echina nyinga isaizei yako avasiyana vanadika ikakushangamirika wakaramba kupinda nokutorera mombe dzako urwane siki yakabva kunani hatisi kuziva manje ipapapa because inini siki ndinopiwa kumadzimai angu anenge akaitawo zvakaita sei makamborapo chirwere chebonde chirwere chebonde kuchirwara ndisati be amusati hamusi kurwara aiwa handisi sure kurwara chirwere chebonde aiwa handina siki be ko pamakaenda kuchi membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko zvinochidza mudzimai vakavanai kuchikomo asi baba vari kuramba vakati ndoda kuti witness iwe ndizvozvo kaba ndizvo witness tikupa mukana taurisai niniyo zvawandinoita neguru wangu nabamukuru vakayakumba shokwangu ndadata ndibike sadza ndabikira vaenzi vangu chi sadza avegura kubva vati manzi maenda pia manani nabamukuru ndasketi bamukuru vapi bamukura meguru ndati alright ndipe chenje chii $5 meguru chandakachinja $5 vandaitsvaga bamukuru mashopu eblue dauva chenji yavo meguru vakabuda shopu vandaitsvaga bamukuru kandi vakapa mari ndavana vadzika bamukuru vabva nema35 vatengera ma35 nameguru mwana ngari pakapia 1 inini 2 avege tudatachi ndikoziva kwandinoita kwava unovazera ayo amavazera ndingoziva ngoaona hapana chavakatenga mushopu menyu ayo havana mahembe aona yavo yokupfeka tikabva kunyora huni chikuita kumakita kutambotenga kosketi yakati mwanani nameguru nabamukuru maguru nabanguru nikuru ansketi ndimakatenga sketi kutaurwa inozivikanwa nemadzimai kuti yakatengwa nani hana kutenga sketi komari $10 handina kuwapa hamuna kuwapa amai mari makapona mari ndikapiwa naamembere amembere ndawapa garai mucheso mapona amembere kupa mukasvika kuna ava makasvikoti china newitness masinakuwa mari nani ndakati amai guru ndikuda sketi amembere wangu ari mushopu vandavati amai guru ndikuda chisketi anachitaurai kuti ndiri kuida bamukuru vazoti vakunditengera babva vauya amembere wangu atorimo ndobva vati amembere obva vauya obva vandipa $10 yai bvandaenda neyo kuna amai nina mbva ndavapa amai nina wangu ari kuseri wangu asimo mushopu bva ndavatambidza $10 yeamembere varimo musketi varimo mushopu muye bva ndatoedza sketi yeamembere varimo ndobva ndatovapa chi ndobva ndavapa chenji $5 naye asikana amembere wakangwanyorere mushopu amembere wangu asina wangawasina amembere vakauya vachikumbira peji rebepa papa awaitsangu asati vamushopu vaidondorapo ndinodazvona 2022 ndivakatengwa sketi nameguru avakatoeririwo zuva vachikumbira bepa mushopu rekuti atirondorapwa indibharure pakati pepeji nda bharurai obva bharura bepa zveshuwawo obva ndorapwa ameguru ndovakazanditira useri ndichibika vane $10 vatatenga sketi nabamukuru wenyu ndati alright ende ndendipende mwedzi sketi yobva waedza meguru andachinja $5 obva ndopa rumarume obva tigiroma 25 tadaji alright ndakataura munoma anditi makati muzistory akauya achakupupurira kuti zveshuwa amembere vakatenga sketi hamuna kudaro ndakadaro kuzavari kuramba nhasi kudii amai ava vari kuseri kwenyu kuramba toti kudii amai apa tikaenda nekumba kwavo pepai nyaya iyi vaifanira kuiziva musi watikaya kudari pepai but vakange vagara ichiziva vanzi nawabi yavo isu tikaudza kuti nyaya iyi makaibvunzwa irambei makanzwa chidaro taurai audio iripo handina zvakawanda zvekutaura pane audio iripo inogodzoka kwamura maini ndanzwa muchiti imimi zuva iroro amembere vakasvika kushopu kwenyu
baba vakafamba asiri zuva iroro ratengwa skate bankuru mukadzi akupai mukama ndobva mati imimi baba mukuru ava naamai ava vakauya vakatenga sketi hungu kwete vakauya vakatenga mazvinzwa here zvataurwa nababa mukuru bankuru atenga sketi mukadzi wangu ati mukadzi wavo vakatenga kwemimi kuzvitora papi zvokuti baba mukuru vakauya vakatenga sketi nemukadzi wavo meguru vakaendendwa zandatenga sketi nabankuru mimi mati nomuromo wenyu mati mimi baba mukuru naamai guru vakauya vakatenga sketi ndizvo zvamareva ndizvo right izvinozvi baba mukuru ndakubvunzai kuti vabvunzei baba mukuru kuti baba mukuru vari kuramba kava kuti havana kuuya kushopu kwenyu aiwa baba mukuru akauya ari tuna vakadzi vava museo ndakatobika sadza amene ndikunyeperi vabvunzei ndivavo aya ndivavo alright banguru makapikirwa sadza hamuna pamusoro pakauya namai guru vavo ndo vakauya vauya pachipatara da kunovapiridza ndopakabva ta amainingirini atinobikirwa sadza akabikira namai guru vavo ayewo vakadya sadza amene ndavakurambozawo asadza ndimatemba wakatoja kwa imimi audio iyi pamaigadzira kudari kwanisaa kudaidzai kudari ndida kuzongoishandisa hangu ndida kuzoishandisa kasi imi maiisa audio musiri chapupu kudari maida kuzoishandisa kunani mukwane ndanzwa nekurwa kumba aiwa ngaidiroesa fanzazvanataura nyaya yanga sitaiva kudari nyaya yakapinda last week ndanisingazivi pachazota witness vazvikundinetsa ini kuti mamaita audio mamaita audio munogona mai mamaita audio maiitirei isisaita kudaidze kudari uri panapa pana nyaya tikufungidzira kuti baba avaida ndakazvitsva kuti makazvitsvagurudza aiwa vakayomba kwangu ndikazviza kuti mangwana takazoenda ukangozendirambira zvinhu zvaitaura rumba kwangu ndandega ndingotasega ndingoplaya audio maiplayera maida kuzvibisa zvinhu zvipi zvamaifungidzira vakanditi kwendodari ndandega ndingoplaya chiaudio kuti mimi chazoita witness maizisiya saka zviri possible kuti munogona kuchinja statement nokuti munoziva kuti maiva kudari pane two scenarios dzokuti munogona vadhara vanogona kutaura nemi zvakatsika munhu mukuru munogona kuenda kusaidi kwavadhara vangwana kana kuti ndasadza makaona kuti mimi vanogona varikawo uyu mwana wangu ambotaura achiti amembere vakauya mumwe musi kana kuuya musi iwoyo abva abvunzwa mubvunzo nangwarati ndokubva ati vakauya musi iwoyo ipapapa handikanyatsopanzwisisa kuti matauriro yaandita kuti ava vakauya rimwe zuva ndokubva vazouya musi iwoyo makuseni ndokubva azoona kuti baba mukuru naamai guru vatenga sketi baba mukuru naamai guru vakuramba kuti hazvanotenga sketi ipapapa ndakanyatsopanzwisisa kuti shona inyangayedza kuti kudii kuti ava vakauya nhasi obva vakaema rimwe zuva ndobva vazouya nhasi makuseni handikanyatsopanzwisisa vakatanga vauya sanhasi mangwana chobvakuzevachidaurapo muchipatara dzasiyana statement dzimwe chete pakatanga kuuya mumashopu vangoye mumashopu vatanga vangoye mumashopu sisi vangu ibatsire totipedze nyaya aifanopera kutora nguva amhemberi pavakauya vaida kukunyorera vaida bepa muchipatara uenda kuchipatara uyu paakazouya aida kuita semunengaa mangwana acho sehambu engati mangwana pakakuta bepa ende munosaina amai ndokubatsira ende musaina tikapedze nguva sumuka vaikumidza demo racho nongurwa witness saina ako musamunyengetedza ngaasaine abva kupa zita rake nepaanogara idzi nyaya dzeumumbu dzezaziri kuvharwa
aiwa ndapedza mukuru hamuna mhosva teererai hamuna mhosva kuti ese ndo yamukatenga kazi muchabatsira kubhadhara ndina kuti ndine musana kuti ndakatenga business pamusoro padaro ndikasana inini ndifana kapurani labda ndichisana kuya kuti ava amai handivazive dakuda kuri kuti ndivanoziva miri vangu kuti amai ndimene ndataurawo kana munhu achitaura mese teererani nyaya yekutaura kwairi kutaura witness yataurwapo inini vadare mese munoti kuti funga ukwenyu vaona vanonzumadziso nzeri munotodini amai yavo mabasera wakatengwa navanhu taurisayo varisitendera amai amai ine musaina amembere muchisa achimira kana isisi chikiza nyaya yako zoudhira chaitere enda musikana musati aiwa kanayata chinyararai ivi ngatari chinyarara munozopoya manje dai chinyararai adhara muri pamahwani neadzimai enyaya kuite changamiri aiwa sitorai mimi kunditika ndiri pamahwani ndati adhara vari pamahwani nemudzimai wavo mudzimai wavo aita zvikombo zvitatu zvataziya zvese zvakarara navo zvakabvuma last week andizvo toda kuti mutendekesisi mazvinzwa here makazitakura kai ndakabvunza nemimba ndeyani mungataura ndeyani mimba ndeyani ndemumba upi kasi makarara navo muvarume ndizvozvo chendai kuma amembe china musaira minongo iwe ndada kubhadharisa mbudzi mandikuona kuti mbudzi yacho inobva pauri iwe uyu haana kukwana akwana nete anorana vakomana vatatu varume vatatu kasakupilega kuti mbudzi numbi ndiani ada kupa mudharaudzi wechi4 kasi ndo hakuira dai avemugara apa muti ndaida kuti musaine zvenyu unoane mbudzi madhaka yacho ade munyika medu isusu adhara nyika isaizei kune vakafirwa vanotoda imi muoko mazvinzwa here dhara echina nyika isaizi yako avasiyana vana vadika ipaposhangamirika wakaramba kupinda nekutorera mombe dzako unoane mbudzi yako iveramba kuita kuitine zvakaipa iwe unoziva mukomana wako muzere uyu gadhi womufenzi nomuzere hauzizive saka ramba zvimwe zvinhu chienda kuma so ane mbudzi avo ane mbudzi avira kudanana sazozviita futi wazvinzwa mbudzi next dari zvatondwa nouye nembudzi amai mombe mbiri dzienda dzisiya ive mamuudza mudhara kuti ndini mukadzi wako chete kana akuda vanutaura ndoupi mukadzi wenyu ndoupi chimutorai bateeeaiuba tora dzimaendenai kuba kudai Vamos, Edson. Legal. Ndaitawo dambudziko pakauya mukoma wangu kumba uku tichitaura nawo ndakavaratidza zvandiri ndiri kurwara nemiri wangu nhengo yangu chaiyo chaiyo ndandiita kuya kuchipatara kunzi hapana mushonga ndichishandisa mushonga wachiwanhu izvo ndiri kurwara ndo dambudziko rimwe handinaro nesiki yakabva kunani hatisi kuziva manje ipapapa because inini siki ndinopiwa kumadzimai angu madzimai angu anenge akaitawo zvakaita sei ndakuti chii naimwe nomai iwe usina kutsvaka zvikomboka iwe wakwirira munharaunda
asi ndikazokutsvakira zikombo zvingani zvitatu nyepe pamusoro wechangamire ndiregerere kutaura mudharaunda wakagara apa sekuru wangu handitika ndakanetsana nemadzimai angu ndinoenda kumba kwavo munhu wechikuru naadzimai wavo ndofunga ende kakawanda sekuru oneni handidi noisi handidi kuisana nemukadzi ndibatsire iwo handitika waigara pasi naadzimai wavo vachitidzora todzoka kumba aiwa musadaro handitika sofa sekuru avakava ndikakutaurire kumashuro uko nhau iyi yaitika iyi vakazouya vakatuma anitwa nzou Carisoni handitika vakada kuzvininipisa saka nzaiwa ndateta enda kutaura naasekuru wako ndiwapechi mombe handitika panhau dzipi iwewe yakaitika zvekuti sekuru vako vakatsvaga maweakness ako pauri wiki iwewe pawaiva panyaya dzako vaiona kuti une dzimwe nzvimbo dzakaneta dzinenge dzavakagona kubata aiwa ivo ndo vaiona handisi ini kwangu kwakutarisa chete ndichiteera kutsanangura kwauri kudi kwauri kuita vakaziva munzvimbo dzako dzauri wiki pakutaudzana kwavaita pakutonga kwavaikuitani handiti ndokubva vaona kuti aiwa inini pamukadzi ndokwanisa kuita se kupinda ndobva vapinda ndazinza changamire ava ndaasekuru gara pasira pane zvandiri kufunga panyaya yangu iyi nyaya endemo university endemo paCarisoni Samuel awe you need justice Samuel pamusoro changamire iwewe ndati gara pasi ndati iwe unoya kudara tofungwa inime ndopaCarisoni endemo musunga semusungu akapinda nyaya yekuitwa namambo achida kuisolva ida kuvhara musha ndara tambudza tamuexonerata kasi timudzorai toda kumuchaja mudare chidzoka pamusoro pekutinisiyawatinozonataura siya nyaya yako iwodzoka mudare musa 21 avasiye vaende kumba unodzoka mudare musa 21 famba kwangu kutonetsa izvozvi kana kuti ndishande mari yekuti ndibhadhire kunodarika uri panguva yakaati iwewe ari kunzwa zvandikutaura iwewe uri kuda mombe dzaasekuru ndizvozvo ini handida kuti uwane mombe dzaasekuru ndoda kuti uwane justice unomuda fairness toya tinoda munhu ndosaka ndati nyaya yako ndainzwa dzoka kuta 21 iwewe hausi kudzoka nasekuru apa sekuru enonosunga Carisoni towamunosunga oya ndiyakakwaapurojaka Carisoni ndiyakakwaapurojaka Carisoni akamhembera musi watagara dare iri wakabva waenda kuna Carisoni bva wamutaurira kuti ndikuteta waite sei bhadhare mombe achamene ndikavatsanangurira ndikati ndikaibva ndaenda kumba kwavo ndikati ndozondatauriwa ku zvinoitawo here amunzwisa yemurumo ndazinzwisa kasi Carisoni wacho manje agona kuti zvaita ambuya futi vapi akazouya here kwauri Carisoni haana kuzouya iwe ukazviwana kupi Carisoni inini akatouya kumba kwangu akandiudza Carisoni akatumwa iwe shamwari tinofunga kuti ndikuda kuchaja mbudzi idzigara ndiyandikuramba ndakamira naye Carisoni momuziya Carisoni muchinji chichei isawira aite zvara aite zvara wenchaichai amukoma wangu ndakarora nzadzi yake ukama wenye wakamira sei pakufambidzana nani naCarisoni tinongowirirana satezva neusawira zvisamuchechi makamborapo chirwere chebonde chirwere chebonde kurwara ndisati ve hamusati hamusi kurwara aiwa handisi sure kurwara chirwere chebonde aiwa handinasiki ve ko pamakaenda kuchipatara muchitenga kadi namai avo shopu maanga muchirwara nei aiwa problem ndeyemaziso zvokuti tikanotora kadhi iroro romusiwo rinowanikwa muchirapu kwamaziso kadhi rakaenza kuti pakanzi chipatara zvida kudaipaanza nanganai nemubvunzo ini ndoda kuti mupinde zvabvunzwa
problem ndechi yemaziso. Ndemaziso. Tikatora kadhi renyu inoratidza here kuti mairapa maziso. Kadhi yanga iri pepa ronyo kunge yarashika asi maziso ndakwa kudhara. Pepa iroro kasi mairapwe. Maziso. Maziso. Maziso anya kwete kuti si kana kuti muchigwere futi Kopa mukati makarisoni unawo imaida kuti aita sei? Kuna? Ana makarisoni. Hamuna. Andi. Hamuna mabati makarisoni. Andi. Sure. Andi. Munodzoka kudare kwatumba kungoteerera nyaya haisiyei. Ndida kukumbira kuti kudare inini chete tichakuita kurambira handiti. Munongoya kuteerera nyaya iri muno. Ndakanaka. Chisumuka imene. Mutini. Iwe shamari wanzwa kuti just munotoda kupa justice handizvozvo. Pese patakakubvunza nyaya iyi haunobvira kuti pazita rakarisoni. Ngatifambe chese kana kunopetera. Iwe karisoni akazoibata pari mama wakudare mama adzoka kudare kana musere mama wakudare. Pamusoro wechengamiri nofunga makandibvunza kuti mama musere mama wakudare kana mama wakudare. Tarisati. Mama musere mama wakudare. Ko sei usina kuitaura kudare muno. Pamusoro wechengamiri nofunga ndada kuedza kutsanangura. Makandibvunza kuti zvaverengwa apa zviri kuenderana here kana kuti une kuwedzere kana kuita sei ndikati haiwa pane izvizvi handipo papi ndo zvakaitika zvishuwa. Ndizvo zvakaitika zvishuwa. Saka waitenderana nezvakanga zviri zvakaitika papi apa. Waitenderana miraka. Waitenderana zvakanga zvinyorwa pamaminitsi here. Zvisina kuwedzera zvimwe zvinhu. Aiwa izvo zviye zvanga saka makarisoni azopinda nekuti kupinza ndaraunda yakunyuka. Aiwa azvisiri izvo. Pamakanditi mune chekuwedzera here ndikati aiwa pachikamu ichi apapo papi. Kosetaura nyaya yekuti ane chirwere tichifamba nenyaya yekutanga. Nyayo iye ndakaitaura unofunga kuna mukoma wangu akauya. Makabata nyaya tisati tatomboningirikina. Tisati tatomboita zvimasamoni. Makabata nyaya yekuti ndiri kurwara. Atina kuisa. Asi mukoma wangu ndakawatowaratidza. Mukoma wangu? Ndikati semoni zandiri. Kasi kuno kwamunostora mudani. Izvozvo. Ndinokumbira kuti kana wauya unyorere tsamba unorapwa. 2 times hapana mushonga. Aiwa kana. Saka wofa here nokuti iwo hakuna mushonga. Kana toda kuti kana mudhara atorwa mombe inini chimombe hatisi kutora apa haana mhosva. Witness nyaya yakadhaka. Acharamba futi. Acharamba. Saka ramba. Yakusenda kunyorere tsamba. Ndochitanokubatsira nacho. Sumukaona nyaya iwe. Ko ndanzwa futi gani bombunza. Ndanzwa iwe uchitaura uchiti pakauya uwe wangu uchitaura. Pane mumwe munhu wakataurira sapo. Chairman ndikavataurira. Ukavataurira uchiti kudini? Ndikati chairman patabva pameeting paipa amemberi vaenda kune iye ndo muti muzukuru iye ndisavira wavo vaenda vakauya kwandiri akarisoni atumwa nani namemberi ndikuteta nyaya yedu iperere padhuze nomubhadhara kana mona handitika ndikarisoni ini ndikanaruza chairman chairman amushonga ndikavatsanangura ndoni andasanganzana naye chibvananyarara amushonga tibatsire pamusoro ilazi chokwadi kutsara iwoyo akauya kwamuri akutsanangurirai kuti makazoti kudare pamuripo last week musasabhuku makazoita sei? Munouya kudare kuzotorwa isu kushandisa mazvani masabhuku yakuraisomana iyo mudhara kwakuita nyaya izvo takakuudza nezvamunopakuita maipa kudaidza dare renyu kutonga nyaya iyi iyo ini maminitsi finge zvamukanga maita pokutanga alright maita unoya musatuindowani uya kuseri mukunyorere tsamba unobatsirwa iwe unoziva kuti zvakurwara ne usachengete zvinounofa zvongaiti boy next vamwe uyatoni yakasarire